Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Kunoku kune imwe mvura yakanyanyisa iri kunaya kunoku. Let's hope kuti yaizokonzeresi a lot of background noise. Rekedze tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndakaromba apo pandainge ndichishanda paboda paBeitbridge ipapa. Basa rangu randainge ndichiita rainge riri rekukliya motikari, saka ndaishandira umwe mudhara iyeye aikubhadhara pamotikari kana kuti truck iro raunenge waclear. Saka mari dzataipiwa dzaingovawo mari yekuti ukwanise kungorarama chete, ainge asina salary yaanokupa. Saka ndakaita makore, pane pandakatomboita 2 years ndirimo muBeitbridge ndisingakwanisi kuwanawo mari yekuti ndinge ndichikwanisa kudzokera kuHarare kwandainge ndakasiya mudzimai nemwana. Mukadzi akazotosvika pakutoroorwa achiona kutoti munhu haachadzoki, asi yainge isiri nyaya yekuti ndainge ndisingachadi kudzokera kumudzimai, asi mari ndainge ndisitorina mari. Pandakanzwawo zvichinzi mukadzi ainge atuta twake akaenda ainge ava kugara neumwe murume, ndakabva ndachizongotanga kungoraramawo chelife chekungoti ndikawana mari ndobva ndatenga doro nembanje, tainge tichingosvutawo mbanje. Life yainge yakaoma mukoma, kuti kushanda ndainge ndichishanda dzimwe nguva waikwanisa kutoshanda 24 hours because ndaiclear motikari. Vaya vanenge vatenga motikari mumesina uye zvekare nevanenge vaine matruck, ndainge ndatova nemaconnection yavanhu vanenge vaine matruck avo avaiti kana aloda vaiti kugara vanditumidzira mapepa so that ndinge ndichikwanisa kuzomaclear achiri muroad, because makore acho iwawo paigara pakangozara paboda, painge pasati pava nesystem nyowani. Saka ndainge ndichibatsira vanhu vakawanda zvekuti vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti ndainge ndiine mari ndichiita mari, asi mari yainge iri yemurungu wandainge ndichishandira. Saka pane mumwe mudhara uyo ainge ari wechirudzi akazoti iye ainge ava kuda kuritaya, aitawo futi zvekukliya motikari. Akabva ati mfanangu unombowana mari? Ainge achida kuziva kuti ndinopiwa mari nemurungu wangu. Ndakamuudza akandinzwira tsitsi, akabva ati ainge aine maconnection ainge achida kuzondipa emukati so that ndige ndichikwanisa kuzozviitira zvinhu zvangu, because kunyange ndainge ndiine mafone numbers evanhu vaipota vachizotenga motikari uye zvekare nevanenge vaine matruck, but zvainge zvisingabatsiri kana kuri kunzi unenge usina maconnections emukati, because ndio anenge akakosha pakunofambisa mapepa. Saka akabva achizoti ainge achida kundipa vanhu avo vaainge akamboshanda navo vemukati, but akabva ati ndisati ndataura navo ndoda kuti unge uchizova munhu akasimba munyama dzake. Handina kunge ndakanzwisisa kuti ainge achireva kuti kudii. Ndiye munhu akazondibvisa muBeitbridge akandidzosa kuHarare. Ndakabva ndachizoenda naye kumba kwake, ainge aine zimba rake raainge akavaka kuMelbourne. Takabva tachizoenda pamba peimwe n'anga zvekare yainge iri yechirudzi. Taenda kun'anga kuya, ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizobikwa mubhodho, ndiko kuti ndige ndichizova munhu anoremekedzeka uye zvekare anotyiwa nevanhu, so that pakuzonodhila nevanhu paya kunyange vemukati ndichiprocessa mapepa zvinhu zvangu zvinge zvichitorwa serious. Saka ndakabikwa mubhodho. Pane zibhodho rakaunzwa rikagadzwa pamoto, ndikanzi ndinge ndichipinda mubhodho. Mvura yakatanga kubhoila asi ndainge ndisinganzwi kana kutsva, ndaingonzwa kuti
ndiri mumvura iri kubhoila ndainzwa kudziya but ndisinganzwi kutsva. Ndakanzi ndinge ndichishingirira kweabout 30 minutes zvekuti ndakazotoita mablisters pandakabuda mumvura imomo because yainge ichitondibika zvishoma nezvishoma mvura iyoyo. Ndakati ndabva mukusimbisiwa nebhodho ndikanzi chainge chasara ndechekuti ndaifanira kuti ndige ndichizodya nyama yembwa nemwoyo wembwa zvekare wandainge ndichazodya uri mumbishi. Ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichifamba ndotsvaka imbwa yandainge ndichazobata either yandainge ndichazonyengerera ndodzoka nayo pamba peng'anga iyoyo kana kuti ndongoiuraya ndoiisa musaga then ndobva ndachizoiuraya yobva yabikwa. Mwoyo ndiwo wandainge ndichifanira kuti ndige ndichizodya uri mumbishi apo painenge ichibikwa nyama yembwa. Ndakaita saizvozvo ndikabva ndachizoperekedzwa nemudhara uyo wandainge ndakabva naye kuBaitbridge. Tikatanga kufamba ainge aine motikari yake zvekuti hakuna kana munhu aitombofungidzira kuti tinganzi tainge tiri vanhu vainge vachifamba vachitsvaka imbwa yekuti vange vachizoba nekuiuraya nekuti inge ichizodyiwa. Ainge atori neamaroki yake yainge ichiri nyowani yaiva iri yeblack yatainge tichifamba nayo panguva yacho iyoyo. Takatenderera muMauborin ndopatakabva tachizowana imbwa dzainge dziri 2 dzainge dzakagara pagate. Tainge tiine nyama yatainge tiinayo ndokubva tachizokandira nyama iya kuimbwa dziya dzikabva dzasimuka ndokubva dzachizotanga kudya nyama iya yehuku. Tikatanga kukanda mapisi kusvika 1 yacho ichizonojambira pick up tikatovhara motikari ndokubva tatopinda tikatotanga kutodriva tikadzokera kumba kweng'anga. Tasvika pamba peng'anga imbwa iyoyo ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichiuraya. Ndakaita yekurova nefoshoro ndikanzwa bhonzo rekumusana richivhunika. Ndakabva ndachizopiwa banga ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuraya ndikaita yekubaya ndokubva yachizofa. Vakomana vainge vachishanda neng'anga iyoyo vakauya vakabva vachizotanga kuigadzira. Nyama ikatorwa ndikapiwa moyo uchiri kudziya ndikanzi ndige ndichiudya. Ndakaudya moyo wembwa ndiri mumatare because vakati handisi kuda kuti unge uchizorasa, unofanira kuti unge uchidya zvose kuti zvinhu zvako zvinge zvichifamba zvakanaka. Tapedza process iyoyo ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichibika nyama yembwa. Ndakapiwa mashanga ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiibvisa nyama iyoyo nemashanga awo ainge aripo. Ainge akawanda zvawo asi mukoma zvainge zvisiri nyore. Munongouziva moto wemashanga waingoti pano nepapo wadzima. Ndakaibika nyama iyoyo isina salt. Sadza rakabva rachizounzwa ndikabva ndachizotanga kudya sadza nenyama yembwa. Ndapedza kuita saizvozvo ndakabva ndachizopiwa chuma icho chandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogara ndakachipfeka nguva dzose. Ndaichisunga muchiuno mangu ndikanzi ndinge ndichidzokera kubasa. Ndakabva ndachizodzokera kuBaitbridge ndikatanga kushanda. Zvaiita mukoma mashandiro ainge achiita mushonga wacho. Ndaiti zviya kunyange zvikanzi kunenge kuine operation inenge iriko, ndaiti kana ndikapinda nemapepa angu, motikari dzangu nematrack angu, ndaitongoziva kuti ka1 kunyange zvikanzi mashefu anenge ariko, kunyange mapepa asina kutokwana, zvose zvaitongonzi processed, asi motikari nematrack evamwe akamira muqueue. Kana zviya zvekunzi panenge paine zimra inenge ichitora magrosari, ndainge ndava kutozivikanwa nemaIndia kuti pane umwe agent wepaBaitbridge iye anoprocessa anything, kana mapotatoes chaiwo aya anenge asingabvumidzwe kuti anga achingopinda munyika pasina mapepa akakwana. Vainge vasingachaendi vanhu vakawanda vanoita zvekuhodha mumesina mapotatoes, vaingouya straight kwandiri ndotovabatsira kuprocessa mapepa, zvinhu zvotonosvika kuHarare pasina kana problem. Ndakaita mari ndikatenga motikari dzangu dzakati one day, ndikazopedzisira ndava
kuita zvekuyambutsa vanhu because ndainge ndava kuda kudya kwose. Ndikazorora zvikare mukadzi wemuBaitbridge tikabva tachizovhura bhawa. Tavhura bhawa mukoma, chinhu chandakatanga kunotisa ndechekuti pabhawa redu vanhu vaigara vachingobayana nemapanga. Painge pasingadariki 5 days mubhawa medu musina vanhu vanenge vabayana nemapanga. Saka ndaingofungidzira kuti sezvo zviri zvigono zvinenge zvichingonwa hazvo zvichizonetsana, maybe ndokusaka mubhawa mangu mainge muchingogara muchiita violence, vanhu vachibayana nemapanga. Asi handina kunge ndakaziva mukoma kuti kwainge kuri kutozadziswa kwemhiko dzehurombwa. Ropa iro rainge richitodeuka pose apo vanhu pavaibayana nemapanga. Zvikwambo zvandainge ndatova nazvo because chuma icho chaipota chichishanduka chobva chachizoita nyoka. Zvinhu zvandainge ndisinawo kuziva kuti ndainge ndatova nenyoka. Saka ndaigara ndichingorota nyoka nguva dzose ndichitadza kunzwisisa kuti koseko ndiri munhu anongogara achingorota nyoka. Uye madhamu vaiti kana vakaenda kumasowe vaibva vachizoudzwa kuti murume wenyu munombozviziva here kuti ane nyoka iyo yaainayo yaanoshandisa kubasa kwake kubhodha uko. Nekuda kwekuti maprofita acho vainge vari vanhu avo vainge vachitondiziva kuti ndinorarama sei uye zvekare ndinoita basa rei, ndainge ndichingofungidzirawo kuti vainge vachingotaura kwavanenge vasina kuswera, sezvo zvainge zvava kuita sekunge makuhwa. Uye zvekare ndakazorambidza mukadzi kuti ange achizoenda kuchechi dzemweya mushure mekunge andiudza kuti ainge apfimbwa neumwe muprofita mushure mekunge aenda kunobetserwa nemuprofita because takanetseka kwenguva yakareba kuti tinge tichizosvika pakuita mwana nemudzimai wangu. Takazotoita mwana mushure mekunge ndatosiya basa kuBaitbridge ndava kusashanda ikoko. Ndo patakabva tachizokwanisa kuita mwana tadzoka kuHarare tava kufokasa pamashops awo andainge ndava nawo. But tichiri kuBaitbridge akapfimbwa neumwe muprofita zvikandibata, ndikabva ndachizomurambidza kuti ange achizoramba achienda kumasowe because ndainge ndava kutya kuti mudzimai zvimwe kuda anopedzera ava kudanana nemaprofita ekumasowe. Saka mukoma panguva iyoyo apo pandainge ndichishanda kubhodha ndaityiwa nevanhu, uye zvekare chuma ichocho chaindibatsira pakuti kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge aine mari zviya achiyambuka kana ari ega, chuma ichocho chaitotanga kutosunga. Kunyangwe ndiri kumba ndisiri mubhodha ndainzwa chuma chava kutanga kufamba muchiuno mangu, then ndotoenda kubhodha. Dzimwe nguva ndaitoenda kana kuSouth African side apa munhu anenge aine mari, then ndobva ndatotanga kutotaura naye because chaitoita kuti ndinge ndichisvika padhuze nemunhu uyo anenge aine mari. Ndobva ndatomuudza kuti ndikuda kuti ndinge ndichikuyambutsa, kunyangwe kuri kunzi munhu iyeye anenge aine experience yakakwana yekuziva kuti pabhodha kana ukafamba wakadai unosvika uko kwaunenge uchida kuti unge uchienda. But ndaingoti kana ndikataura nemunhu zviya, munhu iyeye mukoma aitongoita imwe confusion yekushaya kuziva kuti what is going on, then ndototanga kutofamba naye. But mari yandaizomuchaja plus ndainge ndiine maofficers avo andainge ndichitowirirana nawo, ndaizochaja munhu iyeye mari yakawanda kwazvo zvekuti by the time paaizobuda mubhodha ndinenge ndamudya mari yakawanda. And aizotanga kuzotofunga nezvazvo, zvimwe kuda atova mubhazi ava kutoenda kumba kana kuti achiri muBaitbridge ototanga kutonditsvaka, but haaisazombondiwana. Munhu ainditsvaka aine hasha ukasha hwekuti asi munhu atondidyira mari yangu pasina zvakawanda zvaamboita. But mukomanachi aizoti kana kuri kunzi akasangana neni aingonzwa kupera power, sekusimbisiwa kuya uko kwandakaitwa aingonzwa kungopera simba asina zvaanokwanisa kundibvunza kana kundiita. Kana kuri kunzi tikazoonana ndaikwanisa
kutomuchaja imwe mari yakawanda sezvo ndainge ndiine maofficers akati wandei andainge ndichiwirirana nawo mubhodha. Saka ndakaita mari nenguva pfupi mukoma, then ndokubva tachizotanga kuisa focus yedu pamabhawa atainge tiinawo. Pandakaona kuti violence yakanyanyisa, ndozvandakafunga ndakati violence yakanyanyisa muno muBeitbridge, ngatibudei muBeitbridge tobva tachizonovhura mamwe mabhawa kuHarare. Saka mukadzi wangu akamboramba sezvo iye ainge ari muvhenda, asi akazobvuma zvake nekufamba kwenguva. Tikabva tichizouya kuno kuHarare takavhura zvekare mabhawa mumalocation akasiyana-siyana, zvekare nemunzvimbo umo munoitwa nezvemining. But mukoma, pandakavhura bhawa rimwe randichati ndakarivhura kuMazowe, within 1 year mubhawa rangu rimwe chete makafa vanhu 4, ende vanhu vose ivavo vakafa vachiita zvekubayiwa nescrewdrive pamoyo. Vanhu 4 mukomanashe, different incidents, but vose vakabayiwa nemascrewdrive zvekuti vanhu vachirwa, because bhawa iri rainge riri munzvimbo mainge muchiitwa zvemining. Saka vanhu vazhinji vaingoti mumamaini vanhu vanoita zvechikorokoza vane violence, vanoita zvemasyndicate. But seni ndainge ndiri muridzi webhawa, ndakatotanga kutonotisa kuti there was a pattern kubva tichiri kuBeitbridge kusvika tazodzoka muHarare. Ndakabva ndachizofambawo in secret. Handina kunge ndakaziva kuti kufamba kwandainge ndaita ndainge ndatokanganisa mhiko, because zvazvinoita kana waromba either uchizviziva kana kuti usingazivi, zvinhu izvozvo zvinenge zvisingafaniri kuti zvinge zvichizobatwa neimwe n'anga, unless kana ukapiwa go ahead yekuti dare iri rava kubviswa panapa, rava kukwanisa kuti ringe richinobatwa nedzimwe n'anga. Kana kuri kunzi ukangoenda kune imwe n'anga, zvinhu zvinobva zvatongopanduka same time. Saka sezvo ndainge ndisina kuziva kuti ndainge ndiri munhu akaromba, even though ndaiva nemasuspicions angu semunhu ainge ava kuita mari imwe isinganzwisisiki kungopinzwa mumadhiri akasiyana-siyana, ndakatomboita nguva yekuti ndainge ndava kutengesa fuel, and dhiri iroro handitombozive kuti ndakapinzwa sei nevanhu vainge vaine maservice station ndichibata mari yakawandisa. Saka ndakati ndaenda kun'anga ndichida kunobvunzira kuti dambudziko rainge riri rei. Izvo mukoma ndainge ndatokanganisa mhiko dzeurombwa, because n'anga yakabva yachizonoti ndiri kuona kuti une chuma chauinacho chikuru, retuone. Ndobva ndanokurura chuma chiya chandainge ndakanzi chuma ichi haufaniri kuti unge uchichibvisa pamuviri wako kunze kwekuti wazouya kunoku. Kana ukaona kuti unenge wasimbawo semunhu ava kudya mari, woona kuti hachichakwani, unouya nacho kunoku ndochigadzira kuitira kuti chinge chichizokwanisa kukwana. Chinofanira kungoramba chakagumana nenyama yako nguva dzose, chichinzwa ropa rako. Saka ndakabva ndachizokururwa chuma chiya ndichiti ndiri kugadzirisa kazvinhu ndainge ndanetawo nekuramba ndichingorota nyoka nguva dzose, sezvo zvisiri nyore kungogara uchingorota nyoka, uchingomhanyiswa nenyoka, uchidya nyoka. Saka ndainge ndava kuda kuti hope idzodzo dzinge dzichizomiswa, uye zvekare painge pava neumwe mukadzi uyo wandainge ndava kufambidzana naye, ndo chimwe chikonzero chakaita kuti ndige ndichienda kun'anga. Saka ndainge ndakanzi handifanire kuti ndige ndichizosika bonde nemukadzi wandinenge ndisina kubvisira mari, ende ndainge ndakanzi mishonga yandainge ndichishandisa yainge isingadi kuti ndinge ndichizoichinjanisa vakadzi, ndaifanira kungoramba ndiine mukadzi wangu mumwe chete iyeye. Saka dambudziko rake rainge riri rekuti aiva munhu ainge ari very rude. Saka ndainge ndava kudawo kumwe kwekuti ndinopota ndichiendako ndichimbonozorora zvangu. Saka ndainge ndava kuti kana ndikagadzirisa ishu yekuti ndiri kuramba ndichingorota nyoka, then ndobva ndangobatanidzira nenyaya yekuti pava neumwe uyo avapo. Saka vakabva vanditikurura chuma, ndikachikurura ndokubva vachigadzira vakanditi zvose zvainge zvaita. Ndakangoti ndichingonopinda mumotikari, mazuva acho iwawo ndaifamba nebenzi yandainge ndichifamba nayo. Ndichingonopinda mumotikari ndakaona kuti
steering wheel yainge yashanduka kuita nyoka, asi nyoka iyi chakandinetsa ndechekuti yainge isina musoro. Saka ndakafungidzira kuti ndainge ndaona zvinhu zvisiririzvo, sezvo ndainge ndiri munhu ainge ava kungogara achingorota nyoka nguva dzose. Ndainge ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda inhau yekuti maybe unenge wava kungoona zvimwe zvinhu zvinenge zvisipo. Saka handina kuzoudza n'anga iyoyo. Then ndokubva ndadzokera kumba. Ndichingosvika pamba zvekare, I then found kuti pagedhi painge paine rimwe zinyoka rainge riripo, yainge iri shato. Mukoma yakabva yanyangarika. Usiku hwacho handina kurara. Mukadzi wandainge ndichifambidzana naye akamuka akafa mukoma. Zvinonzi akarumwa nenyoka, asi akaiona nyoka hakuna akaiona. Akavigwa, mutumbi wake wakaita black kuita sekunge munhu ainge azorwa matsito. Ndopandakaziva kuti there is something that is wrong, because nyoka yandairota yainge iri ye black kuita kunge black mamba, but black mamba haisi ye black, but iyoyo yandairota yainge iri ye black. Ndo inonzi yakaruma zvekare mukadzi uyo wandaifambidzana naye. Saka zvakaitika again 2 more times. Mumwe mukadzi wandaifambidzana naye wekuGlenora akarumwa zvekare nenyoka, aenda kunoona amai vake kwaMutare. Umwe zvekare wandaifambidzana naye akarumwa futi nenyoka. Mind you, vakadzi vose ava handina kurara navo, taingodanana. Saka ndaitorota vachitorerwa mari iyo yandinenge ndakavapa nenyoka. Then ndotobva ndachizofonerwa the next day kana kuti after a couple of days ndotoudzwa kuti kunoko munhu wenyu hakuchina akarumwa nenyoka. Ndaizonzwa mavoices ndichitoudzwa kutoti enda unoona munhu wako asati avigwa. Saka ndaizoti ndichibvako ndaikwanisa kungonhonga mari mukoma. muZimbabwe mufunge zvenyu kunhonga mari, pane pamwe pandakatombonhonga $50,000 yandakanhonga cash ndichitobva kumasvingo kwainge kuine girlfriend rangu rimwe rainge rabva mukushayika. Saka ndakabva ndachizodzokera kuMelbourne. Ndikasvika sekuru vachirwara, ndikavaudza, vakabva vatanga kuseka vakati wakatokanganisa iwe, wainge usingafanire kuti unge uchienda kune imwe n'anga kwainga wani ndakakuudza. Ndikati handina zvandainge ndichiziva sekuru, saka zvinogadzirisika sei? Vakati nyoka iyi sezvo iyo yakatonwa ropa zvava kutonetsa. Asi ndakabatikana ndikati